Baby, I'm big. What big I say? 2 feet. Imagapedza zvikupisha mafuta 2litres ne3days. 3days zvichaingoti zvoka zvaingobikwa zvange mafuta. Paita ingobika poka taingeza kuti angoshandisa mafuta. Imi nani? Ini. Ndaingo. Mukuti makashandisa chipiri chitatu nechinaka. Chishanikwa kutozi mafuta apera. Ndiko zvakatoitika paya. Maitira sei? Adambo utatuti zviuye kuti vanhu vaone kuti muna mafuta. Hauisi moyo. Kwa izvozvi saka chigubu chandakakuita ndakazoona chimwe chezvadii. Chichipo. Guys, for the people, kuriseko murimveseko nasi tiri kuno kudomboshava tambotirega timboriona vana babaruva nana sekuru betsonso tina washi zvakare saka vamwe vanhu vanogona kushamisika kuti ko ichi chii chandakabata ichichi iyi iplaniwo dzeimwewo client saka ndatongotirega ndimbokupa example kune vanhu vazhinji vari kuuya kwandiri vachitora kana kuti mascreenshot paindaneti zvandakambotaura futi zvezve kana kuti mumwe munhu anogona kuudza kuti imba yangu yandiri kuda iri kumachonyo kumamisha kana kuti iri kubhindura kana kuti iri kuzumba saka why should I draw a plan yekuti munda kunovaka munongoenda mongoita basic 5 rooms zvinonetsa kuvaka imba yakadero isina plan uye quotation yacho hatikwanisi kuti tikupe quotation nekuda kwokuti ndangodrowa sketch pabepa saka mukuona zvakaita seuyu ikauti iplani asi hakusi mutaundi umu musazonyanya kuvaratidza vanozokopera vanhu maplani edu babata nyaya mudibatirewo imwewo zvayo client iyi kwatiri kutoda kutoti timbototisvikeiwo saka ndo zvandachireva sezvokuti regai timbokuratidzaiwo zvatinechitaura
kuti oindandi yacho kuti drowesai maplan please. Ende vamwe vanotonditsamwira ndakatozvozviona munhu anokudza kuti horaiti ndaiwana plan obva aenda paGoogle obva akupeyo kuti ndo zvandiri kuda. Saka inenge isina kana madimensions isina kana chizvaerehwa nawashi. Hamuona iyi yakatodrowewa yadrowewa yobva yadii yondoiswa kwainondoiswa paPDF yapedza yobuda. Kana yabuda tochiita kunoiprindisa iri risiti ritoripo iri rekutoti yaprindiwa kwakati mukomana uyo washi ndo saka aripo zvakare ndianenge achiza uye iri type iri this time tine zihombe ratinaro panapa yakatosiyana ngirikini kukura kune nemwe yatatishandisa panapa nditi saka ndo sataitaura izvozvo kuti ndo zvinhu zvatechikurudzira kuti munhu ange achiita ndisapachi inodawo kuti protect zvakanaka. Ndianobata anonzani mukomana uyo toda kuti ipeteke zvakanaka. Ndikumbire kuironerwa zvakanaka ngai muno ureti. Saka ndosatachitaura izvozvi kuti please drowesai maplan pota zvedu. Ende vanhu vazhinji vanoya vachiti ndoda kana kuti imba seiyo wangotora pikicha yakaita ngatiti for example yekuona imba yekuzasiyo iyo wangotora pikicha yakadaro obva wati ndipei quotation yeimba iyoyo haikoteki inokoteka sei wangoti papikicha. Saka ndobata chiti drowesai maplan ipapo. Vanhu vazhinji havazvihwisisi uyezve havaunderstand kama motochisera uchiitira chamwari uchingotipetera mabvesere umu risiti iyoyo usairasha zvofanira kunge zviri pamwe chete. Uyai kumboona kunopakapera kona kuti zvii zviri kuitika. Tauya nawashi bona manje tatanga roofing marata edu aya ndo atikurufisa waona manje tauya nawashi pano timbonzwa right taura tinzwe washi. Vakomana kurova vakomana ari kurova takati vapedza kurova roofing yedu taida kungozoti tizongoonesana 1 or 2 pa next stage yebrick yavo vachaita pamadesign avo vachasa mabhandi nechichi ndo zvimwe zvega zvangosara. Otherwise sofa pangu pakatopera pangu pandaida kunzi ndione nini pangu pakapera kwasara maoko apiriti. Otherwise everything is perfect. Zvakabuda sezviri pabepa chaizvo nemo. Saka ndosaka washauya zvakare. Saka tichingopota chingotora washi tichionesana kuti stage iyi zvakufamba so stage iyi zvakufamba so. Saka iro zipuranga iro rakakura richabva kutsika uye tipinde nemukati mboona zviri kuitika. Aripizvengeracho babatanya aripizve ambosiya magepu kuitira kuti takaisa roofing hatisati tawana simende yekupedzisa semende ndanzwisisa pakashota mabhags esemende makabva matanga kugadzira roofing pamazongopesa that's why it's though. Asi chipinda ichi chakanaka ichi vakataura kuti vakachiwanepi vakataura pane hameno chikambani chavanotora asi zvinofa zvataibhiga zvo zviri kufa. Saka zvekutanga zvacho ni izvo but zvakanyanya kufa ndezvipi zvekokutanga kuti zvechitu gurupu iri rakafa nerekutanga rechitu repakati iri rataite zvichairo zvakashata ndo zvisinanyanya kufa asi zvakafamba because pakazoya 5,000 instead of 6,000 kureva kuti patoda rimwe 1,000 ende zviko zvemukati megomba zvodini zvinofanirwa kuonesanwa because zvakafa zvakawanda zvakafa iyo zvirudoda dowedzerwa kabura yekuvhara ichi wazviona zvitira zvakafa here apa ende zvakaita kutsemuka zvikufa nechi apa nemvura yakwa nechi kwati zvinotongozoya zvakatongotsemuka. Vari kuisawo mambasera here vanhu vacho tionerekera roofing yedu ouya kuno kamoto chingotitaurirawo umbovhura muromo wako zvii zvamuri kuita izvi inozodini imba yacho kana mimagadzika makadai inozogara here imba inogara but tinozoita inonzi beam feeding manje yekufila kumberi kwerufu yedu kuti zvibude zvakanaka.
ndokuchazodesignwa parapeti yacho. Saka hatimbopinda mukati timboona kuti uku kuri kudini nokuti akutoona kunge matone shedi mukati kamu uku right. Saka matande akakwana patakashota akakwanana. Saka pamarufa kutangira papa matanga muchibva uko. Saka izvo zvimvura ikanyatsa kutonaya zvekurevesa matone pebovanda Alright, matangira kuno. Matobuda ne. Matanga nasi kurovera. Jesus. Ndasikanga izvo zvitatopedza. Izvi zvese zvavakwa nhasi. Alright, ho matanga mavakirira. Saka pa already yatoteura so which is good. Because kuteura ndo kwakanaka futi inozona mbe njenga yakini mba yakaenda mudenga. Kaenda mudenga zvokurevesa chaiko. Samozviona manje. Ndoimba yedu kwayava uko. Pashandi wasi. Pashandiwa. This is nice. Very, very, very nice. Handi yotoona kuside kungu kwacho kuko. Alright, kuno kwacho futi ne handi yokuta ibayota nayo pera ka inotanga kuchinja so. From zero to hero. Mwari we. Unozodei. Saka kana mapuranga edu akakwana zvakanaka. Handi tipinde mukati mutione. We are almost there. Marata kuti aka mukuche muchacheka boza papinda mafu saka which means haazokwanisi kuti because akasofa akaenda 19 saka kubozi pachapinda makufuda anoshotera kufurandi bezi nepavheranda anogona kushuta reasonable mama angu rova same number yeuningi makaukirisa ngare but zakatosiyana ine ihombe right tochiuya apapa zichwere dzedu nezirekera dzibhakiri ya nyange ukageza zvinenge zvine ngozi hapana ungasvika pamusoro apo uchigeza hazvigoni alright wobuda ndopayapa patati pachikorido chedu chinei oi ndo toilet yako yotomo ndiri kupapinda mutoileti wati kudiko iwe wati kudii baba ndozvichiva wezvo ndozvichiva mwari wechoitoreimbangi mwari ndivasewo mwane wozviona uchidadzavo wodii wauya futi kunoko kumain bedroom ando matanda ndacho uyakapototaura uyakumbotaura nawashi hoya hapana matanda ndachitaura yakuti mazikura yande taura tinzwi matanda mahombe tanga tichimashandisa kuti isusu patinotsika marate onyo zvataisira matanda mahombe asi parufu anozobva zvavo saka pamune muchitsika musoro pamombo moisa iwo then mozovhomora kwapa sekuru bheni vari kuita sekurusa waya ichi vari kusunga woplate akabata saka yapapa mazvikura kuti iri dai ndoise matopedza mama kuda kutoenda pafront saka pachato saka mama uchitageta kupedza rai rese nasi but still pese yamufamba nayo yakanaka kureva kuti plumber wedu na electrician anokwanisa kutanga kuya zvadini tikangopedza roofing ndifunga zvamangwana roofing inopera mukapedza roofing kureva kuti ivo ngavachiuya kana kuswera mangwani bcause muchavakirira pamusoroka saka muchivakirira ipamusoro ivo vachita zvavari kuita nditi ya bcause apa pane basi zvinenge zvanyatsokuoma zvinhu zvatokuona apapa zvaizokanganisika nditi tivauye zvaoma this is nice makagona koma handiziva mwanoona but ndikuona zvakanaka ndakambovabvunza madha vaya ndikachimboti ndimune muchini yapo kana pane pari kuresveka asi pamuri kurufa kamubva mataisawo maburiburi kuitira kuvhinza muri kuteka
woza pateda kuti kana pachikwasa kubva pangonzi patenge mushonga wacho kuti unogona kuzonama pamaburi buri pepe handiti asi kana ari marata ari manyowani sezvizvi hatitengeseri kunge tichizowana panobvinza because tinenge tichingotera zvaanoda kuti asaite maburi akawandisa ndikutota sandanira ndisati ndaona maburi zvazvakanakira mvura iri kunaya ndopatinoti pane pari kubvinza hati turakunaona kuikunzi anyway, this is my house. Ndakutoclaima imba isiri yangu guys. Can you imagine? Right, what I took on no TV, you know TV. You know Daniel voice at TV. Oh no, Jesus. Jesus is loud. And they pass it to bone. Oh, you have to do one thing. Kwamirira kutoti kubosola kwamapaipi wati zvande kunotiona kurasa zvinisi kuti tinganzera ita pazvinhu madzira ndipabuda yakachekerera timbomira panapa tione kudaka akabuda masengi achoni tibva tateudzana kuti vakomana makabuda washaiona here Roofing washari kuti kudiwo outside kuno right no Roofing yedu iyo vanhu weyo koiwo kuzhe kuno kwamba kusvika here kuri sei hoga even kurasha kwairurasorasha zvakanaka yaumire panapa one kuti mudzepete unotaza kuRoofing uko waona kuti vanhu vemaiti kabaka kadiki this is so small muri kuti kudii yapera zvei topedza kototoita topedza maiona zveimba doko maiona zveimba doko kana what are you saying? Unokupika sei? Tinopeti. Imakapedza chigupi chemafuta chituri zine 3 days. 3 days ziita ingoti zvoga zvaingobikwa zvaingekwa mafuta. Kana taingobika poga poga taingeza kuti taingoshandisa mafuta. Imi nani? Ini. Ndaingo. Nokuti makashandisa chipiri chitatu nechinaka. Chishanikwa kutonzi mafuta apera. Ndiko zvakatoitika paya maitira sei adambo tatoti zviuyewo kuti vanhu vaone kuti timuna mafuta hauisi moyo kwaizvozvi saka chigubu chandakazoa chimwe chezvadii chichipo hamuchawanzi modiniko zvino makudii totaura racho hapana chakanyanya asi ndinofara nezvatiri kuita tirikukwanisa mashamari edu tirikukwanisa mazimbabwe tese tiri muzimbabwe tinofara nekuti muri kukurudzira basa redu riri kuenda mberi rambai makatitsigira isuwo torambotaka kutarisai tinotenda zvangu hama neshamari mavatarisa sei
tinowatarisa nekutipa mabasa tovaitira ndokuvatarisa mashoko. Tinekunda here. Asipane zvipepeshe nyika nemukuta sanje. Uye kuno babatanya. Mukamirire ipo. Guys. Serious. How can you be so serious like that? Tinekunda here kana kuti mapikwi. Tinekunda here kana kuti mapikwi. Tinekunda here kana kuti mapikwi. Tinekunda here. Down to
Bye-bye.